Simka eton. Gati eton. Ji. Gati zagare. Ji. Gati zagare. Ji. Gati zagare. Ji. Gati zagare. Ji. Okay. Tichano imba hosana. Tichano imba hosana. Bakutendere kwa chigaro cha mambo. Tichano imba hosana. Tichano imba hosana. Tichano imba hosana. Bakutendere kwa chigaro cha mambo. Tichano imba hosana. Shine on, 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 shine on
kunyepera nekuti vapinda mu. Praise the Lord. Aiwa tinenda kumuchato kwamune muri zvamune makuita aiwa. Tikuda ini munhu wamwari zvandikuye ndozvama. See, hansi chata sunga pasi nekudenga chasungwa. Right. When I count to three, you receive anointing when music goes. We shall tamba. So sunga kwa kono. Kwa uno itaiwe. 1, 2, 3, Jesus Christ's name. Music there. Priyakuti, kusunuka kwa chaiko. Aikona zamuru kita kunyepa uko. Stop lying in the house of the Lord. That's out there. That's out there. Don't have to God is dancing here. Tichano imba hosana. Hamusi kuda unoimba hosana here imini. Mukati hamusi kuda. Saka muri kunyepera chii? Say amen. Saka Mwari anoti kuti musununguke. Imba yaMwari imba yekuita sei? Mambo mambo Jesu ndiye mambo. Mambo. Ndinoda kutenda man of God. Ndigotenda our Lord Jesus Christ for this opportunity to stand in your midst and share with you the following. Yeah, the subject yandiri kuda kuita ndichai break into three. Subject yekutanga mu Christian life I love. Pamunonzwa paya zvichinzi open your heart, open your heart. That opening of the heart is an exercise ye love for Christ. Saka ukaona wavhura moyo wako Mwari vachizviona uchokwadi iwe wavhura moyo wako vanopinda vogara imomo zvizhinji zvaune zenge wakuita
kana newe unenge wakutoshamisika kuti what exactly is this. Saka ungadaro uri mutsva wauya pano nhasi, our international viewers, the cut off point is open your heart for Jesus Christ. Then the second thing is about the truth. Nyaya yechokwadi inyaya inorwadza. Tombotora muenzaniso vazhinji tiri vabereki muno taivawo vana taiwani kwa tichinyepa. Mukunyepa tinotaura zvakawanda zvakasiyana siyana, asi chokwadi chinenge chiri chimwe chete chatinenge tichisiya. Saka iwe neni nhasi toda kuti tibatsirane pa issue ye the truth. To me, the truth is the Lord Jesus Christ and his word. Ndicho chokwadi ichocho. Saka ukafamba uchida kutsvaga chokwadi ichocho, zvechokwadi unochiwana. Icho chinozviziva mushure mekuzarura moyo wako kuti uyu ane chekuita neni. Takafanana ne radio olo TV set, broadcasting services haidzimi, inoramba iri on. Iwe ndiwo unodzima TV olo radio set yako. Saka kudzima kwa unoita kuyakuya kwakangofanana nekuvhara moyo wako. Saka una signal ya unowana. The moment you open up your heart, you are switching on to the heavenly frequency. Paunozooneswa zvakavanzika zvisingaonekwe nevakawanda. Vanozviona vandoshamisika kuti so what's wrong with this man? Kushamisika kuri kutaurwa na man of God is true. Zvinoitika ende vamwe womunyika matinenge turimu vanenge vachingoshamisika nazvo zvimwe chete izvozvo. Nekuti zvinozikanwa munhu achiita zvinenge zvapfuura zvehuman understanding. Ndochiuya paword rechitatu rinova rekupedzisira refaith. Christian life is anchored on faith. Wamugashira wazarura moyo wako watsvaga chokwadi wachiwana, chifamba muchokwadi ichocho. Bofu riri kunzi enda unogeza maziso. Kureva kuti kwaarika akatora shoko rataurwa, ubofu uri physical waionekwa newaaiziva wakashaya basa, akatanga kufamba achienda kwaataurirwa. Then problem yako iwe neni ndeyekuti atisi kuda kufamba in faith. Tiri kunyanya kuteerera nekunzwisisa zvinhu zvatakaona semarwadzo, sematambudziko, semadzudzo, zvese neurombo hwakatipoteredza. Ndo zvatiri kunyanya kunzwisisa kudarika shoko rakataurwa nerinogara richitaurwa, particularly mu daily devotional muya. It's a daily prophetic word for you and me and the international viewers as well. Saka grip the word and localize it. Aizi nyaya yekungonamata chete kuti ndinofarira sermon imwe yakapiwa na Pastor Chikoti kuti don't say God give me, give me. Iwewe chauri kuzopowa Mwari chii? You also need to give yourself to God. Service chaiyo. Ndinodzokorora. Service, serving in the house of the Lord comes from the bottom of your heart. Uchiita deko ipapa, uchitsvaira, uchiklina, uchidusta, everything, ushering and everything, even the choir, let it come from the bottom of your heart. The rest unotozoshamisika iwewe kuti I didn't know. Now appointment inotaurwa iyo is true. Whenever the man of God speaks, ini ndinodzokera illustration ya Naaman the leper. Achiudzwa kunzi iwewe dambudziko rako iri enda unogeza 7 times mu Jordan. Hazvina kunyatso mupinda mfungwa make kuti azvigashire. I doubt man of God wacho abude amuone ouya omubata. Kuro kuti tiri kuda kulimita mashandiro amwari, yeti Mwari vareleasa shoko muupenyu hwako iwe neni. Chifamba mushoko iroro kunzi chief security officer, and this chief security officer we CHM chet ndakazozviona kwakawanda kwakasiyana siyana kwandinenge ndichifamba ndichienda. Kunenge kuine security yagara iriko inenge ichiuya nekwandiri kana paine zvavari kuda. Zvoshamisa kuti I thought this was a CHM business.
This is a heavenly appointment. Whatever title yawaka piwa, nedenga, treasure it. Work on it. Don't look kuti panani parutivi pako kana kuti spouse orovana. Iwewe ita, seja gaita David, pakutamba ndafara fandi jipi wa another illustration kuti. Muruku dakuzo tamba nziyo zipi. Iyo Jerry koraka paradzwa nekuimba. Saka rako Jerry kwa unori paradzirwa nani usina kuimba nekutamba ikoko. Thank you, Jesus Christ. Now, tohu yapa issue yekunzi senior evangelist. Ndinongo tora example ya Paulo pamberi pema Roman authorities. Ana kuconcentrate ne mhosva yavaimupa aiva paridzira shoko iroro regardless ye mhosva yavaimupa. Saka kwandiri evangelism iyi iwe neni nehama dzangu kunyanya kwandakanwa mukaka ndinoreva kwana sekuru kudzinza kwangu kana kupi vakasateerera ini ndichataurira ma local authorities, regional authorities and international authorities shoko irori. Nekuti pandinenge ndichitaura navo ndenge ndichida kuvaonesa kuti vazive kuti handizi rini ndinoita izvi. Mandiri mune that spirit of excellence. Iri mauri wozve kare iwewe asi uri kutadza kuiactivate ne faith. Saka kubva nhasi whatever title and responsibility yauinayo mumba mamwari, take it from the bottom of your heart. Don't look around kuti vari kuitei kana kuti unozonzi. The overseer Jesus Christ is looking at you. Dear the rewarder, yeah. Thank you, Jesus Christ. Ku vainona. But kuzonya swa zisisa now. It was a for me it was after the kidnap of our son. And then we've got the kidnap. The other son was actually abducted after the kidnap. Why is it, guy? Patatrimum, you know that it was a kidnap. Guanamana Chira Papanapa. Anga kidnap was an Ezra. Van Munukaska Kangano. And then the following week, the other one was abducted. Murupa Badab. Those who get out, it was, yeah. Vachko. Then Kwandiri, the Shenda Papundotangane testimony. Got Vrema Bible, Rukuna Jobo. Kunani. Ndokuya kwe promotion yedu yes CHM kidnap and abduction. Praise the Lord. Say kidnap somebody and abduction. Okay, tuda tirenge kuna pane zvandaka dzidziswa na Mwari kubukura Job. Right. Ndoda kututi utore bukura Job iri. Woritawo rako matambudziko ako. Ndichazvaya ku message ya nhasi. Ndoni katanga ne message ya nhasi, prophecy ya nhasi. Munobva mabuda ne pfungwa dziridzo dzimunguva. Job chapter 1. Ndichaverenga muchirungu. There was a man in the land of Uz. Okay, whose name was Job. And that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. And seven sons and three daughters were born to him. Also his possessions were 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and a very large household, so that this man was the greatest of all the people of the East. And his sons would go and feast in their houses, each on his appointed day, and would send and invite their three sisters to eat and drink with them. So it was, when the days of feasting had run their course, that Job would send and sanctify them, and he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all,
for Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. That Job did regularly. Kuti Job ndiye anga ari righteous, anga ari mutrene pamberi pamwari. Kwete vana vake aiwa, kwete mukadzi wake aiwa, kwete fuma yake aiwa, as iye Job. Manzwa pacha. Panira murume wepamoyo pangu. Praise the Lord. Saka vana va Job vai, okay, they wanted to be natural, to be ordinary like other ordinary people celebrating my birthday. Pano celebrate wapachinwiwa and vainge vachinwa. But Job would be very much concerned ngavaitawo, but after that and the eyes of waiter sanctify aspiram prokunamari kuvanamatira. Praise the Lord. So there was no way Satan could tempt Job. Satan aids Job amvise panamwari. Praise the Lord. Saka ukama wa Job namwari, rudo wa Job kunamwari rwakaneta Satan. Tikaenda tochenda pa verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. Sons of God, the angels, vatumwa vanotumwa namwari kwese kwese, my assignments. Satan omunoziva kuti mwana wamwari. Satan zvinoreva kuti mupanduki. Ukanzi uri Satan, kureva kuti uri mwana wamwari akapanduka. Satan, Satan. Right? Wapanduka uchizara nekuipa evil. Saka Satan akauyawo anotoenda pamberi pamwari achinopawo mariposi. Right? Though he anga ari from the darkness. Nomva auya. Verse 7. And the Lord said to Satan, kana kuti mwari vakati kune ngirozi yakapanduka, mpandu, kune mpanduki. From where do you come? Uri kumbobva nekupiko nhai iwe mwana wakapanduka? Uri kumbobva nekupi iwe mwana wakapanduka? Ndoda kunyatsonzwisisa zita ra Satan. Right. Satan anopindura, ndiri kungobva zvangu paku kwira nekudzika nenyika. Kukwira nekudzika nei nenyika. Praise the Lord. And from walking back and forth, kuda kuti Satan anongofamba, ukaona ungofamba zvina plan, you must be careful. Wanzwisisa? Kungoenda mutaundi ungofamba uchikwira nekudzika, unenge watogara kuti munguva nechi nemweya wasatani. Ngokwira nekuita sei? Nekudzika. Unenge wapinda wapindwa nemweya woupanduki. Right. Verse 8. Mwari vakabva vati kuna Satan, waona here muranda wangu Job ukambonya somuongorora zvaari kuvimbika kwake, kuti hakuna pasi pedenga panyika pese akaita saJobo. Right. Satan akabva ati kudii apa? Muchirungu anzi, then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? As don't wambona here mudzimai wa Job aye wakanoti vana wa Job asi Job muranda wangu. Praise the Lord. Okay. Now, so Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? And Job anongotyawo Mwari here pasina chiripo? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But now, stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to the face. Anza amuna erekwisa ruzhowa rwakatenderedza mhuri yake, mudzimai wake, vana vake vese
kunyangwe vasinga namate zvavo sekunamata kwaanoita kunyangwe vasinga kudei sekuda kwaanokuitai hamuna kuvatenderedza here neruzhowa neprotection nedziviriro hamuna kukomberedza here pfuma yake yese neruzhowa kuti ndisakwanisa kusvika kuzviparadza which means vamwe venyu munogona kungoprotectwawo nekuda kwei kwaanoendi nge-CHM asi kurarama kwenyu chaiko chaiko hamurarame paumwari praise the Lord okay saka zvimwe chete izvi now satani ari kuti kuna mwari ibvo zvibvisa izvo muchaona achikutukai achikurambai imi mukaita rufu imi kana ukanzi mwana watetafa kumusha kunyangwe makapuwa undi last month tripa ndopa takatia dzoka pana panditi message yosvika nhasi but mwari wakakupai appointment last month kunzi mwana watete afa munobva maita sei munosiya mwari imi munotiza imi hazvo zvamunoita orit munhu wamwari pakanzi mwana wakaitwa kidnapped musi wa 28 ndaive panapa 29 tiri pano zvakare makaona ndichiti ndirinomhanya kutsvaga mwana wangu ini vavari pano say thank you Jesus Christ kana pandakauya maamboona ndirikungoti tsorotaura kuti veduwe itai mudeme mudeme mwana wangu akakidnapa wanzi kuti akaenda nekuvhi maamboonaa chidaro asi kaproblemu kekwatete uko vari kure kure newe wotobva pana mwari saka mune munongobudzivirirwawo nekuda kweanoending of the ministry say thank you Jesus Christ but my weakness chi hobo kana ndikutaura kuna someone say amen uchachinja here bvunza mwako uchachinja here last Sunday chaiyo 2029 tatiri pano muchiona example yacho ndikati handi kubva pano ende handi kumutsvaga mwana wacho kana mwari vari mwari achauya even tafonironza ari kwakati handakaramba ndiri kunamatira vanhu panapa ndikandoziva ndimwari ava praise the Lord mumwe akaitwa abduction again ndakaramba ndichiparidza kati kana mwari vari mwari vandiri kuziva inini achadzoka praise the Lord say thank you Jesus Christ saka with that inyaya ya Job taura mumwe kuti inyaya ya Job ini ndo nyaya yangu now Satan akabva anzi namwari behold all that he has is in your power only do not lay a hand on his person zvikanzi zvese zvaina zviri musimba rako enda unoparadza pfuma dzese asi usazobate iye the person the soul not the soul ndiye anokosha the heart usabate mwoyo wake nokuti mwoyo wake mwoyo wangu praise the Lord okay tenda verse 13 Job loses his property and children. Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them. When the Sabines raided them and took them away, indeed they have killed the servants with the edge of the sword. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, the Chaldeans formed three bands, raided the camels and took them away, yes, and killed servants with the edge of the sword. And I alone have escaped to tell you. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the four corners of the house. And it fell on the young people. Then they are dead. They are what? Seven of them, they are dead. Say dead somebody.
kufacha iko. Saka, kwete haasi mwana wa tete uyu. Aiwa. Haasi mwana wa baba mkuru kana wa mainini. Vanavake vese vachivawafa 7. Mukata sapa, kwa tanga property jibiswa. Jobu wakaramba haripa na mahali. Zitezana. Malesenza amuno teswa genesi kana mti muda kupina mkatimedenga. Kana pita kuna imba osana ye, muno teswa genesi these. Now, vanavake vese wafa 7 coffins there. Fuma apasina. Right. So, we move on. Tell your neighbor we are moving on. Job akaita say, then Job arose, tore his robe and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. And Job and was ese matambu tukwa ese. Ana kudai zakuti we muni ndwirewo shamari kutaura hama dzesa yewa. Anza akatora reza akazviveura musoro wake. Akabvarura mbatya dzake. Akatarisa kuna Mwari. Chicha akataura Job. Akatizo, ndakabarwa kubva mudumbu mamai vangu ndisina chiro. Ndichadzokera zvakare ndisina chiro. Mwari wakapa, Mwari vatora. Zita ravo gari rundidwe. Hallelujah. Ayerime. Kwa ini muno bviswa pabasa ramwari panano ndingi akadai nekuda kuti mwana watete afa. Kwa unotadza kuenda mangwana. Cause nyaye kunzi kubata maoko after haipo. Mutika echivanu. Haipo. Ende sa vajinji vanu manya kudaro. Havana any contribution ya wanunu itaipapo. Ende havata umbe expect utu wanga tenge kana contribute towards buying a coffin. They just want to be seen. Urugisa mwaripa number 2. Praise the Lord. Muno test kwa. Muna kupina mkati medenga zecho kwa dere. Muno test kwa ne zamina zamakapuwa na mwari. My material things. Muno test kwa ne vana mamakapuwa na mwari. Are you understanding? Bible rino tiso. Matthew chapter 10 verse 7. Anina na anoda baba wake, amai wake, mwana wake, mwanako mwana wake, mwanasikana wake. Kupfura ini. Kana ni upenyu wake, ana kufanira kuwe mudzidzi wangu. Anoda pfuma yake, pfuma chaye yake kupfura Mwari. Pfuma yake vaona Mwari, ana kufanira kuwe. You can never be a candidate of heaven. Dambudziko iko zvino vanhu kumacheche kwavari kumhanyira, ndiko vari kumhanyira kuti vanowana ma breakthrough. Financial breakthrough Mwari. Ndatoya maudzo zvemiracle man. Inga taka kupa warning kuti be wary of false prophets. Vawandisa. Ndiwa nukutawana kuti zvako zvatoita iko zvino. Mari yangu itwa gaya vapo. Ndine mume aripana hapa musitiwadi wangu. Acha atipa testimony. Kanada urumidza Mwari. Nemu zimei wake. Anzi. Aka wana kumba hama ya kwereta. Ya kweri kwa Mwari kuti anona mprofita. $400. $400 what? Hanzi kunona munu wa Mwari. Kuti yu kweri ta unona munu wa Mwari. Fukanze. Numva kumunu wa Mwari. Munu wa Mwari. Wacho numva ataza kuona. Utaza kuona kutu munu ya kweri ta. Muromba ya kweri ta. And I know the men of God in the north. Washika ipa ndiwe Mwari ya watu. Ya woya na ipa. Ya wata watu shika ipa nwa kweri ta. Munu wa Mwari numva apuza Mwari. Vana ya wakuta se. Wangu yuchimu tera manji. Kuti Mwari yedu after 2 months ana breakthrough. After 2 months ana. Iwa wamuti mazi profita ya nyuma wombe wombe wa ndova chwa yivaru jikamari zachu. They are babies kwa ndiri. Let me tell you. And then what happens now? Kuna poto wala nisi tere. Uyari posumu ka steward. Wangu nyaso kuona. Uyari munamu yacho. Ya. Vatarisi wakone. Ya. Hawa. Maifashu warubi. Sumu ka wakone. Vakazo yako, munu wa Mwari tuweta sei. Vanu wawo ya vautuda Mwari yedu. Takampa utano na mprofita wa. $400. Doshi bake. Praise the Lord. Freely we have received. Freely we must give. And a light travels faster than the truth. Praise the Lord.
Now, with that, that's what Monday, but I know, but which credit church? Church credit, guys. Church credit, praise the Lord. Ku credit out to know, Gashirachi? Nema. Praise the Lord. Nyaya kaiti kapamuri stuwadi, ya kaiti wa hundi, tinyaso disawa nesimba kuti Zimbabweans, waruku gashira nema, more than that, more than the truth. Praise the Lord. Saka ndukutiwa ni warukenda kumachecha wacha traga salvation ukamana mari. Wauno traga mari. The Bible says, tanga ya kutraga umambo ukudenga. Zamuru kuda jumeo jese jojo kutere. Marino tera pano umambo ukudenga. Pane moyo unodamu hali. Hallelujah. Jobu waka tenda kurasikiru wane jese. Hallelujah. Ana utuka mari. Iwe today, if you become poor today. Kana kuchecha usha uya. Vamwa wacha kwanza kuya kuzo. Shandira mari. Mchechi yao because. Havana basa, havana mari. Undo wandi na mari. Takupaya mchereche domuru maru kufamba 14 kilometers. 14 what? Kushika kudusty road, kudusty road, kudusty malif. But some of you muripa duze duze. Kutimuye kutuaga maare amusikuda. Murutuaga shume sinu. Tawaramu wako, rega kutuaga shume sinu. Tuaga jeso. Say amen. Anangota oro zangu. Semuno akaengo washindi tipewo mazano zibva mu Bible kuti mazano anowanika kune vanhu vatana. Now still Satan akarwadziwa. Taura mwa kuti Satan akarwadziwa nokuti Job anaombotuka Mwari nokuti anga amurombo anga asina vana. Job akaramba achinamata Mwari. Okay. Twenda pa chapter 2, Satan attacks Job's health. Right. Again, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. And Satan came also among them to present himself before the Lord. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" Satan answered the Lord and said, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil, and still he holds fast to his integrity, although you incited me against him to destroy him without cause?" So Satan answered the Lord and said, "Skin for skin. Yes, all that a man has, he will give for his life. But stretch out your hand now and touch his bone and his flesh, and he will surely curse you to your face." Zvikanzaiwa, batai makaprotekta niki utano wake. Batai utano wake, paradzai utano wake iko zvino. Isai osha pari, isai mapere mbudzi pari. Muchaona anokutukai. Anti mwaya pano mune hosha. Muri pano kuda kwechi? Mangwenga kuti murapwe hosha chete some of you. Hamusi kuda mwari wangu aiwa. Muri kuda mushonga we healing chete ne blessing. Anza zvo zvokosha muupenyu wako izvi. Whatever breakthrough uda haisiye inokosha. That's not why we are here. It is your relationship with God. God wants you to love him as he has loved you. Now, and the Lord said to Satan, "Behold, he is in your hand, but spare his life." So Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils. Mamota, kwese kwese. From the sole of his foot to the crown of his head. And he took for himself a potsherd with which to scrape himself while he sat in the midst of the ashes. Then his wife said to him, "Do you still hold fast to your integrity? Curse God and die." But he said to her, "You speak as one of the foolish women speaks. Shall we indeed accept God from
good from God? And shall we not accept adversity in all this? Job did not sin with his lips. Vamwe mukaona munhu anonzi munhu waMwari sa Job. Munongotarisa kuti munhu waMwari anofanira kunge ari wezvinhu zvakangonaka zvoga. Kuti unzi munhu waMwari unofanira kuwana kuri munhu anoenda nomatest aya like akapinda naJob. That's what makes us a man of God. Your children also, manje ukati uri munhu waMwari vana vacho hausati watombona tuchiri tucheche. Hausati wasangana nemedzo. Then you call yourself a true man of God. Wait until those boys and girls grow. Ndopa uchazozviona. Utanga utauya ine nhumbu manje. Takavaonana kututwa. Takavaona vakatadzogara mudzimba. Handi kukona pano, handide kukona pano. Asa ukada unzi evangelist Nicholas. Mai vada unzi mai muvhangeri. But mwana anenge akatakura may be a prophet. Say thank you, Jesus Christ. You are tested. Kuti muchiona takumira takadai, I'm quite sure you have seen it publicly. You have seen it publicly, and maybe muka interpreta one nzira dzei. Se zvakaita shamwari dza Job. Kwakaita shamwari dza Job nhatu, mumwe akabva ati shamwari yekutanga mudzimai wake. Mkazi wake akusema mwiri wa Job kugesa Job endete pakurorana iye mpa munororana tisino kushasaka munoita mhiko tichazove tese muurombo nomuupfumi muurombo nemwe asi kana mumwa mudzimai ane dambudziko anonzi anga achimboenda kwana mai vake anochengetwa ikoko tozomutora nondakabhadhara pfuma ngavamurape nepfuma ya vamugezese nepfuma yandakabhadhara kwavari kana ari murume amutambudziko mudzimai kuti imbodzokera kwavabereki vako ikoko vabereki mazvona mwana wenyama mitora but mhiko yamakaita imimi munhamo nemurombo nemuupfumi saka makanyipa pamberi pamwari kani praise the Lord which means chabata mumwe chinofanira kubatawo praise the Lord you sacrifice whether husband simukata ndi wakondiye vake tandi okay mai mugombe murume adzingwa basa ikona kuti whether anonzi ari wrong or not right iwe ramba kuti murume wangu ipapo ndichaita sei ndiri pap whatever I have I will sacrifice to make sure kuti yes vari kuti ari kwandiri inini murume wangu ari right there is nothing wrong kutukwa kwake kutukwa kwangu praise the Lord say amen ndopano panenu kwanyaya inonzi rudo ipapa right whether apinda mujeri ariko unotoenda iko ndio unotoita number 1 tutendera naita say amen say thank you Jesus Christ say thank you Jesus Christ am I talking to someone here munorambana henu vanhu netumatambudziko sekuzi ana mai vazhinji mutafanira mukadzi wa Job tell your neighbor ramba kuve mukadzi wa Job Say hallelujah. Mukadzi ndiwe shamwari yemurume wako the best friend. No you are one flesh. One what? I don't worry. Said wana iwe kana womwana ocho wana iwe kwandiri. Ndozvino kuti one flesh yako here. My boyfriends they are not. Vanokuramba. Yeah. Praise the Lord. Now Nuva kwazi tadzipe shamwari dzaina matanadzo hallelujah vachitaina matene vakawanda muno taina matene vakaita sei but vangona like miedzo like this havanozo kuti test in order for the men of God to be promoted vakatisiya vataona mutadzi Job hanzi Job uchi mutadzi vana vake vatadzi
Are you hearing me? But Jobu anakuita basa na zvakarambari pana Mwari. Ndinoda kuti ndibate imwe ndima yakataurwa na Jobu. Shamwari dzake vakaya vari vatatu. Vamuona imukasika muchipatara saka munona munombozva kuti vanhu vachikasika kufa muchipatara. Mukona vanhu anzi arwara ari muchipatara. Mukasvika ipapo marwara ngatinamate anamai munamato wacho hauna Jesu mukati kureba kwawakaita munamato wacho. Anenge achati chibva ipano. Making noise. Munhu anorwara haade vanhu vakawanda kuti vamushanyire. Ende muchinamata munamato mune munyaziva kuti hazvibva mumwemenyu. Not from the heart. From the heart, no love. Praise the Lord. Mwari wanda mwe wako. Taura mwa kuti Mwari wanda mwe wako. Shamwari dzake nhatu dzakauya dzikatanga kumushora. Ndichangoverenga muchidimbu. Yokutanga shamwari yainzi Elipaz. Elipaz akabva ati, Jobu wakatadza iwe. Dai wanga uri mutsvene waimborwara vanhu vako vanga vasina kufa. Vanhu vako vakafanira kuda kuzvitadzo zvavo. Iwe uri mutadzi Jobu. Reura kuna Mwari. Ndiye nyorai kuti Elipaz akati Jobu akatadza. Right? Avanzi saka uri kurangwa naMwari iwe Jobu kurwara kwauri kuita iwe. Ende Jobu nyangwe aipa hosha yakadaro aingori akaramba ari shamwari yaMwari. It was a test. Nova kwaya mumwe zvakare anonzi Bildad. Bildad akabva ati Elipaz akati Jobu akatadza unofanira kutendeka vana vako vakatadza saka vakafa vese. Saka wakatorwa pfuma yese because uri mutadzi. Nova kwauya Bildad. Kana Bildad. Ya Elipaz wataura iwe Jobu anofanira kutendeuka. Amarada se kutendeuka. Nokuti mutadzi. Tikuya zvakare naendi mayacho. Toenda kune wechitatu. Kune wechitatu. Tapa chapter 10, chapter 11. Zofa. Zofa akabvati. Zvechokwadi. Bildad ati tendeuka. Elipaz ati uri mutadziwe. Indinova tsigira ndowira nawo. Zvataurwa namai nhingi ndotenderana nazvo ndozvamunomere muchiita pakana mambe. Tikati hai mupupureka panapa. Sezvataurwa namai nhingi nababa nhingi ndotenderana nazvo. Zvechokwadi Jobu ngaatendeuke. Mutadzi. Praise the Lord. Vaya muchati pastor ande mutadzi ngaatendeuke. Nyaya iripo isina na Jobu tinoti kuenda through a process of tests in order for us to get our next promotion. Say amen. Say thank you Jesus Christ. Kana newe wadamudziko rako iro rokuti mungu anonzi today wondwa kuti kwasiwa nemwana watete obva wamhanya uchisiya kuna basa raMwari watofoira ipapo pane zvazi x-ray red. Praise the Lord. Uya upinde church uona blessing wozokwira bhazi woenda. Kana wo driver woenda unobata maoko tanga wavanamatira kukasanganisawo namugwagwa woti wakafa uchienda kuri uchitiza Mwari kunofadza vanhu. Aiwa itai taurisai mwani munhu waMwari. Aiwa dai dzirisai dzimungwati ngatendeuke. Hallelujah. Say thank you Jesus Christ. Saka tinosangana nematesti vana vaMwari. Pane shoko rakataurwa pa chapter 11 reungwaru raJobu zvokuti mukaribatawo nhasiwo muchakwanisa kuwana ungwaru. Job chapter 11. Jobu anotanga kutaura kuti pane zvaitaurwa nevanhu vese zvokuda kumubvisa pana Mwari akatizvo. Akatanga kutasa masenses. Say masenses somebody. Nomva ati vanhu avari kutaura zvekupinda nemunzeve dzake but nzeve dzake hadzina kugashira zvezvavaitaura. Vakauya vachida kuinterpreta izvi raMwari
nenzira dzisiridzo nokuda kwokurwara kwake endeti mwari vaitaura kwaari direct nomva ati izvo does not the ear test words munoziva kutesa kudya chikafu chenzeve masoko anotaurwa nevanhu kune masoko anobvisa pana mwari kweta masoko anoswededza pedyo namwari achikupinda mumambo wamwari saka zvinotaurwa nevanhu kunzeve chimwe chikafu chakaipa chinovava saka nzeve chikafu chinovava inovhara fanike muromo haichigashire asi chikafu chakanaka chinokurudzira kuti aiwa kunyange uri kurwara warasikirwa zvakadai unoziva kuti uri shamwari yamwari you can be poor and still be a friend of God ishoko rakanaka word of encouragement you come here we say situation yako woti yangu iyo mwari vari kundiona mama moti mwari vari kundiona yangu aiwa pandone word about your situation vanokuziva zvekuti are you understanding vanongoda kuti mungove patient mumire the right goes what time ndombo kubvunza kuti manengwa tikakubvunzaiwo how much do you know about the man of God sent it to you in Harare but manyaso muziya ndofunga ndati mapuwa imwe nhorondo yakushamisaya nditi kana vagara na man of God for a long time mukavabvunza kuti vanonyaso muziya here vatinomuziya uyu vanokunyeperai I'm quite sure today you confirmed in the morning andidi saka isi mune izwi don't even say I am a sinner that's why I'm not receiving what I'm praying for no your sins were forgiven a long time ago over 2000 years ago but there's a reason and purpose why God is taking what step by step vari kutesta the test of patience there is no situation that is impossible with God just keep on holding on to him say amen say thank you Jesus Christ zvikuba so the same anointing that is there take that anointing in Jesus Christ name and just deep sleep is the same but unenge wakasunura now but anointing is there this is what she has been doing kwatura mazimbama izvino hasunya so havachakona kwatura rova kusikira mwako kurwadza thank you Jesus okay chicha kuitika what's happening anda kudzwa chi rova futi rova it's like hitting chituna I understand maybe how much do you know about this ministry about this man of God I know a lot from Miss Kwazi vanongo shumondudzo tshonzo kune simba ra mwari come and see it so ndakauya ndakaona simba ra mwari for sure kuti mwari anoweka through you man of God and simba ro rima and I believed makataura chunuka kuti chokwadi chiri kutoitika like for this instant when you are under the influence of the Holy Spirit ndikutraya kumurova singaiti but ndikutoona kuti hapana chari kunzwa akurwadziwa ndiani ndini ndikutorwadziwa ndikutorova ndiruda kana giant okay let me see giant then giant mutsvapana apa uya haikona kutenda kunza uya then okay yourself ya uya kwatura zimbama apa kwatura zimbama tona unogona kurwadza kwatura chi zimbama uyimurume anoro praise the Lord wakwatura rwaneta roa He is a new person. Roa.
Rova, by prayer line, damn butter, nothing was even. Rova, Rova, nothing happened to him. Mutra, we have a pineapple. Rova. Are you seeing what has happened to him? The anointing now is flowing into him. Do tell about it. Mukazum Vunza testimony. This man is new here. Praise the Lord. Okay, Titsa Nangurire, my Rova, you are a giant like that, Anujimba. Tell us, Dauna Makude, what is happening? Yeah, Sean Rubun, Mukat Miruko, Rangu Mukita Chuevi. I think the need to grow any. It's your word. Yes. Now, this, that's a drop is, just stand there, sir. Come here. That's a drop. This is for your blessing. I want to bless you now because you could not receive anointing there. Are you understanding? Thank you, Jesus. In Jesus Christ's name. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Hallelujah. So may God grant you Ramayinga Pano and prosper you and give you a mighty breakthrough in Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Hallelujah. Ndashamonda vaona pano ndovaona kumara endo kwangu at one time I ndio adroti kana chida kuti chekerwe ndi loan kana anochekera sipo ndia ndototatasa kuti anocheka zikana stand and andiri zie but chandishana ndamuona ari muno I don't know kuti say muza all the way from where Vainona there. Praise the Lord. He is now no longer just a neighbor but one day Karambocha, we need you in our security department. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay. Take a seat. What's your name, sir? Captain. Okay, he's a captain. And this little girl is amazing. Praise the Lord. Okay. Sakamchano tikudi kuneva mwanu akawanda vanongo tona chifamba tumaona mota dzakaita queue. Yeah, tichasvika tichiwazisa kuti zvichokwadi. Sisinogara padhuze but tasaziva kuti pane kubata kwamwari kunoshamisa kuri padhuze mukati matiri isusu asi nhasi ndazvionera ndega pachena notenda mwari nokuda kweizvozvo. Hallelujah. Thank you very much, brother captain. God bless you so mightily in Jesus Christ's name. Thank you very much. Your name, daughter? Andley. Okay, this girl, I think your father, where is your father? Okay, your mother, she wants to be baptized today. Okay, we hope we attend additional babazida wa naiga. Kana pasina, umuchitunguza mutu mayonu traga. Mayu wada wababazida kwa wakara pwa gumbura upa napu. Thank you, Jesus Christ. Shakana kadota, go and take your sister. Right, sakan... Waroa. Simuka, pasta ututua, stand up. Bata, tuwane wati... Inda. Apana. Maroa na munu muombeste liki. Eh? Ah, mwezi mtaga. I know it was from heaven. Take your seats. Thank you, Jesus Christ. Saka, what I'm trying to say, kana vana vamwari mukazi achati kuti activating the anointing of the Holy Ghost. Kunyangu wakasinura. Ndomboti kune vanosuka mapusa muchinorwa vayave. Unofanira kuti zvita kuti vanhu vaya vatende okay. Are you understanding? Wasungwa, you don't refuse. Pano vamwe vanoabhusa mapositions avo vachikurova iwoo, you don't feel the pain. But pain inoya nokuti munee maita fiye vana vamwari. Are you understand? Kana kuti nemakidnappers vaya vaya vakubatai vaya vachikurovai nezvepfuti zvese muno bvisei fiye. Ndofunga ndakapa vanhu testimony yangu imwe yandasingataure make it a chapter. Nhoroondo dzekusunungurwa kwenyika ino yeZimbabwe pane inonzi Mashongwe battle yakaitika kumashongwe kukaroi. I think that was 1970
78 or 79 saka I had made up my mind kundandaneta ne vadzvinyiri muno varungu and I wanted to go out kunoyambuka ndaida kuenda ku Zambia mwezi kuti hondo dzabvira ku Zambia ka that was, should be 79 yeah 79 which means 78 yes yashe kubvira 7 kubvira 75 76 76 77 78 ndandiri muwo zvone ndikandiruda ndauda kuchienda ndaneta nawo mai mabhunondo joina wavamo but ndaizikano kumashongwe semukomana aive nepamba paisvikira macomrades vaizotandara vapedza kuita mabattles avo right then shama dzangu dzaigara kumafarms iwayo dzakarwadzwa because I was a teacher vakandifosa kuti ndibveko vaizaya nevabereki vangu ndopa ndazvisa no ndatumirwa message taigara muchinoi mozia muchinoi ndomakavambira zvohondo dzimwe and so forth no ndatumirwa message zuva rakona kuti tichiyambuka Zambezi rasvika uya ma message anongosvika I went nzira dzese dzadzine zvimbambaira kubva panonzi paelephant walk tikwidza taenda kwana tenge taenda nekwana kunonzi kwana chundu here uku kumwe kuna anakaruru kwete anana chundu saka ndaenda paenda pamashongwe primary school ndopa ndaizonosangana nechi nevakomana vaizonditora kuenda neni kuZambia but road yese yanga yakasonwa nemasoja ndaine background releather ndoma ndairongedzera bhutu dzataipfeka nema super pro yaisingade kuonekwa bhutu ine musoja nema jean but mamwe nemapepa angu education ekukava kuti kana ndikabvuna kuti ndine basa nda educational officer ndi chihota here angatuma iko mukatsvaga there was educational officer chihota muchinoi kwa ndakafamba I remember for 20 kilometers nchendisvika pane roadblock yemasoja nditoona masoja vari kurova vanhu vene masoja airova kwete zvekuti vanhu vano vairova are you understanding kwete zvekuti kana vanhu munoti masungwa zvezvemakuru vanotuma button stick they hit you with everything nepfuti nemagaro epfuti aya ndoni kwarega kupfuura zvino arima ndikusvika tikati uri kuenda kupi kuri kupisa hondo kudai kuno ndikati ndiri kuenda kuchikoro kwandinondatumwa ndinodzidzisa ikoko pamashongwe primary school tsvagai pamap munewana mashongwe zvikandimi tumagandanga imimi chemari tumagandanga this and that nobva vatanga kundibhura ndakabhurwa rohwa nemanjombe masoja I never felt the pain because mandiri ndandine that passion to liberate my country Zimbabwe are you hearing me kana wene passion for God hapana chinokurwadza then nova ndabva ipo ndakatwa chibag changu but havana kuona majini hangu anga ari pasi nema super pro it was a special bag ndiye that would struggle one day richiripo ndosvika kuradza kuti bag rache ndikaenda kugweru I like the bag red brown leather ndizvo mapokets zvakawanda no ndapfuurira ipapo ndiri kufamba no ndakufamba some distance again netsoka kudzamana ndasvika pai maybe some in total ndivuka yasvika kuma 30 kilometers jenyash no ndasvika pamashongwe ndopa ndasvika ndopa paine masoja patownship ese vakagarira kuti ka teacher a young teacher anogara kuchikora arega uko imba yake inova office ndo imba yake ndopa noya macomrades usiku wangu wapuwa information kwaya no vanhu vaindi my informer pray the Lord saka masoja anazoni ndakabvapo kare no ndasvika no ndapinda mushop yainzi amtema I'm quite sure mudzwe shop mavanga vakazara varungu nevanhu vatema ndakusvika ndakukwasana nawo very free are you understanding very what kana uine chinangwa hautye ndakukwasana navo no ndaona umwe sergeant aibva kwi wechitema aibva kumusha kwedu kuchivhuku aona chitupa changu inga uri mwana wokumusha opapa kati ndopaona ubva paya paya pamvenge uri pada takukurukura but varungu vangu vasina kushamwari nenika tabva ipapo no ndanigira ndazvibva ndachienda pa compound yema teacher andina kuita kumba kwangu nondaenda bvakare ndasvika ipapo matia anubva aunditsanangurira kuti ah ndiwo uri kutsvagwa iwewe information yakafamba kuwadzokere ndikati aiwa ka I'm supposed to be going like this tataurwa vakomana vakati vari kuda kuzoti
kutora vachienda nemi today, but it's very dangerous. Ngano it's all right. Tagara gara masoja. Eh, ndakuzvitaura kwanas. It's unrecorded what? History. Praise the Lord. Ndopa kana wini passion for something. Rudoro for your nation. Freedom of yatauta kuti Zimbabwe iko zvino. So they went around. Vataka kuchiridza foot from another direction. The soldiers were confused. Ndubvaudza nekwatatira. Tika tatora prone mumba munoziya prone ni. Prone munoziya. Eh. Ah, vechimai manje hamuziye kuzvambarara. Taking what cover. Kwa kuzobuda ne pamawindow nemabhegi edu tisu tikafamba. Ndichikurangana musha watakanotora 5 kilometers away from there usiku iwo ndikwakwa kumanera. Panonzi pachikopo pafam pachikopo vanondiziya that area. Ndopataka zvose tatawanda chikokodza mishave kwana Jovana vikwana and so kudzamata svika pachikopo tasvika ipapo ndopataka zobikirwa manheru but it was late 5 kilometers dzakarebaka ndatabikirwa chikafu vakomana vari kugadha and then mangwana kusend ndopaka masoja nobva afuma achitera vakomana ndopati hati hatingaende nemi because tino in danger vanhu vakaurayiwa vakawanda tachitongogara inoti masoja vari kutera vachirova vanhu vese but vari kutsvaga munhu one mukomana a young teacher aitsvagwa ndini. Praise the Lord. Handina kutiza apa ndana ndikatizewo panapa vanhu vese vandina vachapinda mutrouble nokuti vaida kuzobvunza munoziva vakagara kuonde munoziva kuti vakatsvaga kuti tikutsvaga munhu akati mukaramba ndimuno munofaka. So I remained there, a young teacher. They came. Ndakazoponeswa an angel. Uyo ye sergeant, uyo ye kumusha mwana kumusha we. Varungu vari kutsvagai kamukomana aka. Havaindiziya. Haindiziya ndi sergeant munhu mutema. Mubva vasvika, mubva vaya. Vakutanga kurova vanhu. Itairowa, vakambo nguva iwondo. Tairowa, takarowa. Sergeant ndibva uya pandiri straight an angel kwatanga kuti kanzi kwaiwo mwana kumusha ndinda kuita so. Koda kuenda akuta dai watuenda kana kumuza ndikuita sezvino nani but ari kurovawo zvakare ye to hit me background ndiye akakwanisa kuona majini nemasipapuro zvazvo kanzi kasika kudzokera kutsvaga kuti ungadzokera sei kudzokera kuvabereki. I was young, I was 19 years old. Are you understanding? Saka some of you munotya how old are you and muna anoending. In anoending was just built inside me but I did not know. I did not want injustice. Are you understanding? Injustice up to there. I don't want it. That's why God called me. Mwari vakandidaidza nondipa basa here zvichienderana nepassion yangu for people. Are you understanding? That's why he gave me the message to preach against corruption. Are you hearing me? Right. So after that, ndofunga takazosesedzwa tikadzokera kumba but takuvara ndinowanzura dza vakomana kandafarisa zvangu ana Michael vanakidzwa nokuteerera. Dichivara dzamavanga ekurohwa mese mupimbiri umu this and that and then we got home. I think vakomana vachivanga vaperwa nechikafu tanobva kuzotuma mota yekwani farmer engine Jovana kuti anovatsvagira chikafu karo and vataura road dzokufamba nato ndangonzwa kudaro ndopatati masoja arutendera kuno ndingafe panapa. Praise the Lord. Regai ndichasei Mwari ndofunga vane mission yavainayo neni for my nation Zimbabwe. There's a way I want to liberate Zimbabwe nayo. Way I'm going today against that gandangari, not Satan. That's why I'm coming to spare packers in boat. Wondo, why you wanna? Iweka Satani. Wondo, ye mweya. Waruza iwe. Waruza iwe. Waruza iwe. Waruza iwe. Praise the Lord. So I'm quite sure you saw me delivering my brother Chinks. Those who came with Google and then we sang together. Can I share and pay YouTube? No, don't chimba test. Say thank you, Jesus Christ. No, wondo yacho yandanda kadziverwa namwari. Wondo yehosha yakakubata ini. Wondo yepoverty. Kutsanangura kuti aiwa Zimbabwe don't worry. Yes, drought riripo. Asi mukatera izvi ramwari. Irrigation, irrigation, irrigation. All will be well. Say thank you, Jesus Christ. Saka tikupe this message. Kuna anotyisidzirwa kana we na anoending haufani kutyisidzirwa ka. Don't fear. Fear is not of God.
activate your anointing. Rangarira. For example, indika ndoti munhu ari mutrouble. Ari mutrouble, ukaona nda kutumira anointed water yakwanza kusvika kwauri. This is not ordinary. Ish. But maijairira imi vanhu imi. Anointed water. Hey. This water, it carries the presence of God. Ukangu inuonje, we in a fear of your situation. Aikushandire. Praise the Lord. Ukainwa we in a fear of your situation. Aite say, aikushandire. Aishande. Ndakupa ikwa irikubva. Zandaka pinanas. Whatever situation you will be facing, unofana kumira kuti, in the last drink I drank today, it was anointed water from heaven. Praise the Lord. Now, there is now more testimony of this anointed water. More testimony of the what? Note, imvura yekuti ndikakupa kuti unwe. Even ndikatukangwenwa unorutsa, unotorutsa. Eh. Ndikaupa kuti unwe ndikati wabva kuinwa iko zvino. Unomhanya kwi kunozvibatsira kana ngosa. Une problem yechi? Yotadzo zvibatsira unobva kumhanya unozvibatsira. Ah, pana ane naro. Okay. Amuna naro naye amuchaita naro. Say thank you Jesus Christ. Zvinara zvinoonaka handitika. Saka this is very powerful. This anointed water. Hakuna sickness isingabve pamunhu kana wakwanza wanyazoziva haisi anointed water yamunonzi iri kutengeswa ma 200 rands. That's fake. My grace of God atengeswe. Mukanzwa anyone ndikutaura as a sekuru. Because the Bible, Job ari kutaura. Hey, tell them. Anzi, nzeve, tandripa, nzeve, ino rairaka, chikafu cha ino jika. Ziso zvakare, right? No tester? And the mouth test. Then wisdom is with the aged men. Ungwaru, unova kune vanhu, vabva zero. Ungwaru, unova kune vanhu, vabva zero. Ndova nupua ungwaru na mwari, achivapa zvichienderana. Ne, how they've managed my situations akao mafani kuzakaita Job. Manje nae daughter simuka. And look for us, Terek. You want father? Mazo, anu kune tuma pastor, tu diki diki tukotu, wangu nafani kweso. Tunu tangira pa scripture yu nini. Kato hundi, kago na kuimba manje, kukuimba zeze. Kako kuto profita wena. Eh? Ndiyo tuma profita tukawanda, tukawanda, tuma profita tudiki. Tuma, tukuma 2020 chakutio. Munga tazama, tuma profita 2020. 20 kazona asvika 30 zviri nani. But vanotangira kuma 25 iko kwa nyimbo chikoro. Ato muprofita akaona anotaona munhu waMwari ari kutama. Masimbe angu kuprofita ngo profita ngo profita. What is that? The way of false prophecy. Are you hearing me? Ka ngotaka kungodai so. Vanhu vanotaka kuti kutongana kwa rufunge. Kuku profita unonetsa. Kana wewe ni spirit husband ndiye mwe aino profita. Kana wewe ni spirit wife ino profita. Kutoprofita zvese kutaura zvezve dzinza rako. Saka vanhu muri kuziya here mama profita muri kuenda kwavari. Eh? Agara akupasi mwana. Inenge ya spirit husband yakuprofita. Zvese everything about your situation. Wewe kuti zvodzi prophetess zvakudikanwa chaizvo. Mwari vakanditumwa kuti enda unozvitsura zvese inhema. Whether waite ka small congregation vataurire, but it will be written. It will be what? Written. Unoprofita ne spirit husband makaita sei? Munhu wacho ari kuprofita iyeye uko ari kuita mai aenda kumba ari kuita ma nightmares. Anokutaura here, akutaure ana aida mari yenyu chete. Because that, the Bible says the truth shall make you free. But the Bible says here, mukatasa kuna Joseph, kuti azoita a great man,
Paka wana uope zaka vakuna mwari. Hana uva atangu kwe prophet there. Mwari wakaita utatanga ina numprison. Anu adzize upenyu, aite experience. Atanga akura. He became an aged man when he was in prison. Are you understanding? From there now, aka kwanza kuzove a great man. Anu kwanza kubasa even Pharaoh angasina open in prison. Angweta a king by virtue of being born in a royal family. Are you hearing that? Pharaohs became kings by virtue of being born in a royal family. But Joseph, Moses were made into kings, David by God through training. And then they became aged people. Saka vanhu vari aged ndo vane hungwaro. Vanokwanisa kubatsira. Say thank you Jesus Christ. Zvikubatsira vana vamwana. Saka nyaira apa ndana ndidzise ndati handi kudzise about the anointing water anointing elements zvatinazvo. Mukazvikoshesa. Even ukapinda mutrouble yakaita sei nomboti kune mwana wangu akabhokidnapwa uye waizonzwa kurwadziwa nekuti wakanga waane fear. Unobva bva watokanga kuti my daddy is a great man of God. Nerimwe gore pandakatemboita accident ndikada kufa. Hana kumbo vachidaidza ambulance angosvika akakureiza. Nerimwe gore zvakare pandakafa ndikagara muwheelchair for 2 weeks. Vataurirwa vakabva ngoskoti, why are you keeping my son in a wheelchair? Kutoireti uchitoita zvokubatsirwa. Then when he arrived, just said, Satan, leave that young man. Negore rawakafa pambedha vashautoita say, the man of God just said, don't take that boy to the hospital. I think that's when I brought anointed water. That was in 2000 and I think this year I mean I form 2 or form 3. Is that a Zikano anointed water? That was in 2005. I'm going to tell you anointed water. Right? 2005. Then I with anointed water I prayed the whole dormitory and the young man was raised. What's okay? Twice. It was the prayer. Nuvu wakanga noti ndemwe gore waitamba rugby. Ukameduka ruoko. And I was busy preaching kusenga. And then God sent a man in my form. Bonzo rabuda nuvu wango. Do you believe in Jesus? Nuvu wangu watu kwa surwa. Bonzo nuvu wangu wangu never went to the hospital. Nuvu wangu bandage. And those with the bandage mangwana. Wangu zuchikani. The fear of armed robbers is nonsense. Are you hearing me? The fear of one vanotya, munoziva kuti vanhu vanotya, vanorovari vamwe vanhu zvimuti, vanotya. Ndosaka izvitora chimuti kuti vakurovese nechimuti. Unotoita sei? Vanotya. They are cowards. Fear yaita sei? Now, iwe with Jesus, you are what? Majority. Say, I with Jesus. A majority. I'm trying to remove the spirit of fear from you people. Munokanganwa your anointing. Tauramu wakotusa kanganwa anointing. Varu ikana waya usiku wa udofuti kuti nyao, nyao, nyao. But take out the prayer of grace. Kuti when you do the prayer of grace, hey, karu kupika mkamsikana kana kare dikaya. They are not that the prayer of grace. Kuti ina andishu kwa nisha joda nyesha zamwari. They are now doubting the prayer of grace. Kuchika, futi kuchika. Rega, we are go tombi. Okay, tombi wangwe. The prayer of what? Janne said the prayer of grace. Unungu ita the prayer of what? Urukundu watu maru ya urufa ba tiki, tiki, tiki. Istaya gara patsambe, patatanga wenda kwa tsambe. That was 2000. Maru ya nufu watanga uzi. Watu kwa ya umwe munupana hapa. Imba yedu wa tapeta uja. Tau taunu rara. From 10 o'clock, vai uya varu evese manike, kwa mchena kwe kwe. Vachitenderera, vachigogodza ma window,
continuous takato sunura toto pfeka hembe na mai kwa kutanga kupanda sata nda kupanda wewe manji nda kupanda ndo kwa uvura Bible nda uwele ngana revelations nda sata nda shukaba this level of anointing tuwa nao tuna na Michael tuwa tukuchika kurara tukuchika kurara kuno dedi toto uya unakuya kurara kuya ku bedroom musikana Michael have to have tampinda mu bedroom kama tera musikana zirati do ai varara pa do redu otiza ma rooms a pasambe pa ya paite pa sanye perwe said Jesus Christ ya varu iwa chi fair fair vanoya fair fair ah inga vamwenda kuverengera ndiani vandaka verengera fair fair undi vaiti tinga kuningirikini kugweru vanhu kugweru munozviziva iwa uzviere ah iwa wao aona upenga here kuti kukubvisa kwa upenga we asumuka wanyasukona fair fair musanyenye perwe fair uyu she is a psychologist ana chiremba kudoedza kuti kudi the best hospital ngweru nothing akayaka takurwa na ndadzi yake aka kunge ka katombiso kuiwa nayo kwatiri ndaitisa my lessons mwina wanu washoma that's how she was healed but mari vapedza kweso saka achitida up to today she loves us say thank you Jesus Christ and after that ndopa vaona murumano murora praise the Lord murumano murora asingatomboziye kuti ave zvari akazviwana chi da akakona kuti anomboziya kuti wakambo anozere mgomano anozviziya as you believe praise the Lord kuti kazoburega uchibopenga one day uzonyazozviona eh uri kuti mumudare kauchazvirega hallelujah anozviziya munozi tutaro kupenga kunopfura mapenzi this one knows it but she's what is your position basira kweko zvino look at that say thank you Jesus Christ uyaniza kuti kugweru varo aite zvokutamba fair fair kuno kunoti satanist zvokufungidzira munhu kuti satanist ndokufungidzira here kugweru fair fair daylight like that tikakudzidzise sei so now it's all the prayer of what of grace say amen the prayer of what the prayer of grace varwe vari kufamba how is a fear what I wife what a weapon okay let me just find one mama juri ndongo batona uya kuno ndimuri kuduze okay ari kusvika wakarara kai wewe zvako watanga kuti nyao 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 vanotanga vachitendera itsvaga kupinda vachiomberera and so forth okay woda kusvika kai what pa kusvika wait a sec Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and fellowship of the Holy Spirit with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and fellowship of the Holy Spirit with us now and forever. Grace of our Lord Jesus Christ, love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forever. Amen and amen and amen and amen. Asika na masangane matambudziko emunokanganwa. Whatever situation you are in, pray that prayer of grace. In your heart, hallelujah. Zvikuba sei vanhu vamwari. Ndatanga kudzidzisa ndimai ukarega kuti noti kune vakawanda vakadaro. Kana vanobatwa nefear. Kana une fear, you cannot pray that prayer. Thank you, Jesus. Okay, you can arrest. Dogai nyikwa masvika iko kwamirwa mamasvika. Mamasvika kwa majuru chaiko. Thank you, Jesus. Okay. Zvikuba sei vanhu vamwari. Endai nyuno gara pasi. Thank you, Jesus Christ. Ndimi? Handisini. Saka hanzi ungwaru kunobva kune vanhu vatana. Ndauya kuzodzidzisa about ungwaru, kwete kuzokuprofitai kuti muite this and that. Sickness pauri inofanira kubva. This prayer of grace kanoita. Ndomboti something. Mwari vanenge vachiziona kuti hausati waibva hausati wakwana murudo rwavo kwavari hausati waibva
hausati wakumvada iwo urukuda yo healing uruda yo breakthrough hausati wakudamwari taurumu wako idamwari kutanga praise the Lord nae mama simu kai na vendu utawandika dota kenya ganisi ok uye nyukunu mama wa ndukutu ndajitipama testimony no time it is short here maposu magama apeza ende magama apeza praise the Lord mnembuzi jese mchinigira jipera jese as qualifiedness basa ringa muge mungawane recognition no amazu ya wana wakutu unza yukute andi kune kuzataka wana samu and then I gave you one word seek patience be patient mukamira mchinamata ukamana na mwari situation yanga iri impossible parenya tukwapo anditi kuti mwane ma certificates enyu chitaura itete munyinyi pachitungwiza tione mapapi zvazviri impossible ma zvemabasa mapapi zvazviri impossible praise the Lord praise the Lord praise the Lord ndoda kutenda mwari nekundisanganisa na Pastor Anselm nekundiunza Christian Healing Ministries zvisenge zvitaura na Pastor Anselm kuti my situation was impossible and pane vanhu vaitotaura kuti hapasisina kubasa kwauchaende chero ukaenda kubasa hapana makuru achanosenza saka pandakauya kuno kuindaingofunga kuti handikangoenda because ini ndiri nesi ende mwana wangu Caroline akaita agriculture saka ndaingofunga kuti inini na kero tisinobata zvikatawana mabasa then he will look after Tinashe and the other little one but ndisingazive kuti mwari had other better plans as tasvika kunoku pandakaenda kunesing council nemapapers hangu it took me 9 months so this month is the 9th month ndichiendesa mapapers vachindiudza a lot of my stories mari dzaidiwa ndikabhadhara but kuti zvinhu zvacho zvifambe ndichienda ndichidzoka ndichienda ndichidzoka but ndaiudza man of God but the only thing yavakandiudza vakandi be patient your time of reestablishment will come pane imwe time yandakatombofunga kuti ari kende nhangu unotsvaga basa rekuita made kubotswana because zvinhu zviri kuramba ndakunzwira mwana tsitsi kuti Tinashe she's just a little girl ndiye ari kuita breadwinner ndiye anobatira marendi ndiye anoita everything but ndakamuudza Tinashe nakero ndikati ini ndizvo ndafunga hangu kuita because ndaona kuti ndiri kupai bedeni vana vakarwadziwa svika kuti mama hamufanira kusvika pastage iyoyo nezvamuri kuti miende kunoita made hazviite isusu tinokuchengetai the little that we have will share with you with a man of God my problems yenyu and I think ndonga mama ndinovautumira ma messages ndinotaura navo ndinovaudza but the only thing yavakandiudza vakandi encourage to be patient and vakandiudza to forgive because I was so hurt pane munhu wandakanga ndakatsamwira zvokuti ndaifunga kuti munhu iyeye chero ndaingoti chero ndikanzwa zita rake rikataurwa would be so angry but now I can even joke about it I want to thank God because iye zvinoizvi ndakaenda kune nursing council ndawanda ane registration certificate yangu practice certificate yangu am able now to register to work as a nurse last week ndakafonera mama ndichivaudza ndakanga ndakaendesa maapplications angu ndasvika nemaapplication letters angu ndakaenda kuHarare hospital nekupa renyatwa pandakasvika ikoko kubvawa nditi enda kupublic service isusu hatisi kutora manesi vananda kupublic service zvikanzi isusu tiri kutora manesis asina experience those who have just qualified iyoyo because you are qualified you can work anywhere else ndobva ndadzokera kunesing council ndobva ndanovaudza ndikati havanhu vandozvo vari kunditaurira kuti havagona kunditora because inini ndiri experienced ndobva vanditi no you can even work kuma mission hospitals saka ndopa stage yandari yezvino yekuti and then vakazondichinjira certificate yangu because pane maconditions andanga ndapiwa avakanga vasina kunyora pa certificate vachibva kunyora pa certificate zvangu maconditions arifanira kuitwa so that I can work in a government hospital but now I believe that everything that the man of God tells me it will come to pass because I thought my situation was impossible but it is possible and even I want to thank God for Tinashe because being a little girl she's been able to take care of me and she's been able to come to encourage me pandinenge ndakufunga kuti no I think this is too much for this little girl she's been able to encourage me and I want to thank mother and I want to thank the man of God and I want to thank everybody in this place for is what patience be what God knows your situations
and he knows the right time. Say thank you, Jesus Christ. So having said this, time my testimonies. My testimonies. In December, I was in Zimba. I'd gone home. So when I went home, I developed an abscess in my armpit. It was a big abscess. I could hardly even lift my hand or do anything. So my sister-in-law was saying, you have to go to the hospital because this thing is too big. But I said, in the ministry that I go to, I no longer go to the hospital, even if I'm a nurse. I had the anointed water, this small spray bottle. So I used to spray in the armpit. It was very painful. But I sprayed. I don't even know when it disappeared. But one of the days I just woke up and the abscess was gone. Dr. Eunice. Tonight, student medical doctor here with us in Russia. Okay, Tino. She's here on holiday. Wakarwara, Uriku, Russia. I know in the water. Okay, someone to. I want Asha's close. Now go to Takaskas, my testimony is with you. Praise the Lord. Hallelujah. I got healing twice. The first time that I came to CHM, I was delivered and I was able to live on the day that I was supposed to die. I was saved from a car accident. And then my first visit back for holidays, that was last year, I came back with a problem of my left knee. And the man of God prayed for me, and up to today I've kept that healing. And whilst I was in Russia, I sprained my right ankle and I couldn't step on it, I couldn't move it at all, and I managed to get my anointed water and sprayed on it. And if you have a sprain, you're supposed to ice it, elevate and compress it, but I didn't do any of those things. And I slept the next morning. Everything was fine. I was running and I was walking. Everything was normal, and people were surprised that we actually thought we were going to take you to the hospital, but I didn't need any of that. Praise the Lord. CHM TV is so powerful. It's as though you experience everything for yourself, even for the prayer of grace that and the man of God started demonstrating the prayer of grace. That's when I received the anointing for my exams, and I passed all my exams, and he started shouting victory to the Father, victory to the Son. That's a scientist. Praise the Lord. And Chokutanga Shika, I think Atada Kushika. She is coming from the prayer mansion. The way that they receive the anointing, these young people from outside, I tell you, because when it's always still local, then my breakthrough, breakthrough upon breakthrough. We are talking about a medical doctor. This is the second medical doctor, right? Zayuni is busy. So it's still money for prescriptions. You are not a prescription, they are to the men of God. Hallelujah. Okay, my Lord, Tizizi today. Thank you very much, daughter. Okay, now, Wakira Motor, men of God, how was it? Maybe I'm to a Zotia Yagasian, as a scientist, no one to send them Gurira. Praise the Lord. I thank the Lord so much for being opportune to get into the men of God's car. It felt as though we're at a runway, and later on I actually didn't know what happened, but I was receiving teaching from the man of God, and he was telling me that you need to keep your forgiveness, you need to forgive everybody that has wronged you, specifically your dad. And he told me that I myself have experience something similar to what you have faced, and you need to keep that forgiveness. And he said that I was trying to explain to him, like my spirit was trying to fight that no, but Jesus had both parents,
But he said to me, remember that on the cross Jesus was rejected by his own father because all of our sins was on him. And at that moment, that's when I realized that Jesus knew exactly how each and every one of us felt. Are you saying that ndikufamba naye kana mukabvunza isusu na madam venge zvari kutaura izvi tachi ndo zvatachikurura in the physical ayo tatutotora dzvunya izvi so tsaka the one anga ite man woman watarora anga chati kutaura naye the Lord Jesus Christ patasimuka tete pepe zvatokutsanangura kuti ataona mota ya ndege and then she was with the Lord Jesus Christ. So even now you are with the Lord Jesus Christ, but how many of you know? Praise the Lord. How many of you know? You just see, okay, I'm the driver. Thank you, Jesus. You can take your seat, young lady. So na Jesu. Zvinhu zvose zvinogoneka naJesu. Vanorwara munoporeswa naJesu. Vanochema munonyaradzwa naJesu. NaMwari wedu.
musakanga nerungano ra Jobu. Zvandichazoita ndichazoti today ndoda kuneka shau kuti vanhu vese you have got the anointed water to bless dzimba dzenyu. Mai ndaona kuti vane mapastor ekupa vanhu vasina chikafu achisapura nemapartners. The few atoita kwanza kubatsira and then ndofunga vanenge vazotengawo ma daily devotionals tine mashoma shoma. My daily devotionals and my message anokosha a prophecy like isusu zvese zvinoitika muupenyu hwedu tinotocheka against any incident ndikati pese pandechiwana like muzuva rakanzi surrounded by God's favor. I remember mwana wedu anga achiri under this abduction ndopa then the message ndatanguvhura message ndikati which means tonight will be testifying because mwari vataura kuti favor yakakusurroundai right and mamatambudziko amunosangana nawo mwari vanenge vachiita kuti muswedere pedyo namwari nokuti kana uri matambudziko ndopa unonamata vanoda a service of love and mwari zvakare vanoda kuti uve munhu anoita think big like Joseph and think success whatever you may be going through when adversaries increase. So 11 June unoita sei kana vavengi vawanda unoita sei when adversaries what increase 11 June indoti ndikatozvitarisa musi wa 11 June ndaitoona on that day there were so many vavengi in my family and vavengi vaivapindwa na Satan kuedza kuti rwisa inoandastoria is just as a test. What do you do when adversaries what increase and then like mtu atenwe mwari wanti he will do exploits for you saka pane situation yataitita go through then ndatera kuti mwari vari kuti kudii pane zvinyorwa izvi pamusoro pesituation yandiri saka kana usina bhuku iri uri kungoita fanike munhu ari kurarama in darkness hauzive kwauri kuenda hauna chiedza uringofamba murima upenyu hwako is trial and error. So nhasi tichiya kuno kuchitungwiza mwari vari kutidzidzisa vanhu kuti vakwanise kuwana zvavari kuda chii chavanofanira kuita hanzi give and you won't miss your visitation. Give and you won't miss your mukatera as the voice of God you will see fruits muupenyu hwako nazvibereko. Visitation itaura kuti kushanyirwa kwako nani namwari uchaona mwari vachikushanyira kana uchinge waita se wavapawo wavasapota mubasa ravo. Text yedu key text yedu is Luke chapter 6 verse 38 give and it will be given to you good measure pressed down shaken together and running over will be put into your bosom. Kupa kunoita mwari kana uchinge wangovapa mbichana kubasa ravo kuvasapota mubasa ravo kana vakuzokupa ivo vanokupa nechiyero chakatsindirwa chakanaka chakazunguzirwa no chatsindirwa hands shaken together and running over ndopa unana yaunini into overflow and will be put into your bosom for with the same measure that you use it will be measured back to you. Vanhu vazhinji vati kana vakomborerwa namwari they forget about God vakunamata zvipo zvavapuwa namwari poningopuwa chipo namwari chiuya kwavari zvakare uchivatenda kuti chipo chamakandipa cheche ndirikupa a little bit kuti chishandiswe mubasa renyu say amen. Message iri kuti izvo a giving heart will always attract a visitation from the Lord God in the highest. A giving heart will always attract a visitation from the Lord God in the highest. Moyo unopa woga kupa kuna mwari ukada mwari kutanga wotanga wa kupa kungo tase pamari ayo vazhinji vatase pamari kunovambira pakuzvipa iwewe
Manzi watikutaura kuti vazhinji vandukasangana nekatambudziko kadikidiki. Musi wokuna mata Mwari wautosiya Mwari. Kureva kuti hausati waugona kuzvipa kuna Mwari iwe. Ungagozvokwanisa kupasa pfuma yawakapuwa naMwari kuna Mwari. Kana iwe uchizvinyima kuna Mwari. Are you understanding? So, a giving heart will attract a visitation from the Lord God in the highest. Abraham anga ari munhu anga ari ready kupa all the time. Aingoti akaona a vision kana kuti anzwa izvi ramaratora kwaari anobva vaka in altar there. Ova aisa mpiro kuna Mwari to the point yekusvika kupa mwana komana wake ega Isaac. Praise the Lord. Hamiyo tichinovera nga Bible tichiona sei. Tikavhura ma Bible edu asina ma daily devotional. Kuna Acts chapter 10 verse 1 to 6. And there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of what was called the Italian regiment, a devout man and one who feared God with all his household, who gave alms generously to the people and prayed to God always. Cornelius anga ari mu Roma, but aipa kuna Mwari zvichiendera neizvira Mwari. Izvira Mwari rikati ipa kuva rombo, aipa kuva rombo. Praise the Lord. Ipa kuimba ya Mwari pada kuva kwa sinagogo apa, aipa asinga zeze. Now uyu anga asitambonana naMwari aingonzwa murayiro waMozisi uchiverengwa kunyangwa anga ari mu Roma achibva aita obey. Ainzwawo zvakare nezvaJesu, mabasa aJesu ekupa kuti vanhu vaine upenyu hwakanaka, kumutsa vanhu kubva kuvakafa, kufa pamuchinjiko kuti iwe nendipinde mumambo wekudenga, akatenda. Now anga asina paakambosangana naJesu, but tikunzwa kuti nemipiro yake yaipa ari pasi panapa, hanzi zvakarejiswa kudenga. Nerimwe zuva tinoenda pana hanzi about the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming in and saying to him, Cornelius. And when he observed him, he was afraid and said, what is it, Lord? So he said to him, your prayers and your alms have come up for a memorial before God. Now send men to Joppa and send for Simon, whose surname is Peter. He is lodging with Simon a tanner, whose house is by the sea. He will tell you what you must do. Praise the Lord. Now, kupa kwakwe iwewe kuna Mwari. Panungunzi badatu wa basara Mwari. Even wapinda, haikuwa kupinda mwimbaya Mwari uri empty-handed. Be ready to be number one. Whatever you have, kana zvichibva pamwoyo pako kuti basa raMwari riende pamberi, Mwari vanokunzwa. Ndoda kutaura anoende dota ndopa vanhu, handitenge ini, ndinotengerwa. Pane imwe mhuri for years vane chavaitsvaga muupenyu hwavo, like Abraham and Isaac. I think they were looking for that. They were looking for fruit of the womb. But shavaka koshe, shavaka koshe, shavaka, ah, munhu waMwari all the time anupa vanhu anoende dhota. Isu atina makore awanda. Vakati tikangwa pandikungwana opportunity yekuti munhu waMwari ndiri anoende dhota, they would run and buy the water. For years. It went on for years. American wise is here. And then after some years, anachiremba vaedza kuongorora vaiti azviite zvotida maoperation, trial and error. Ndopa vakazongoona munhu waMwari unobva angotumwa navanobva declare pavari kuti zvamaa muchitsvaga muchazviwana. It was very public. Zvamaa muchitsvaga muchaita sei? Muchazviwana. Vanoziva testimony yacho takaipa, hanasi handichadzokorori. Nasa anjata se, vamwe akanzwa ma DVD ndofunga achiripo mashoma,
Nogona kubira testimony ndepi DVD ripo kana zipo tokuitire zvakare. And then they were blessed by God. Praise the Lord. They were what? Blessed by God. Vava singa pire to bargain with God to have anything. It actually came as a surprise. Abraham akagashira varume vatatu vanga vaine tsvina. Akavaurayira mbudzi mombe mhuri akakora. Akatisaraina unobheka vakanganwa nhamo yavo. Handiti imbotanga ufungo nhamo yaMwari. Ukafunga nhamo yaMwari, Mwari vanokushanyira. Praise the Lord. Mese moyo panapa tanga ufunga nhamo yaMwari. Tinoraura pachidhoka pano. Tinobadira $300. Hatimboitadzi $300. Iwene tikapa zvakwana muna July zvakare. Tauda $300 yemunani? Yemuna July. Patinawo zvopapa. Nhamo yaMwari ndeyekuti vanhu vakawanda vari murima muchitungiza. Vaone chiedza. Praise the Lord. Even kusvika kwatatu kusvika munomu. Already the light has gone all over. The light, the word that you tell it. Rikushandura mafungiro evanhu. Are you understanding? Nevamo vari kurapwa vari mudzimba dzavo havasi kuzvibva pano. Even pachipatara kuchitungiza. Because they are ignorant, they don't know. But they are being healed because of our being here. Saka when we give to God like what Cornelius did, one day ucharangarirwa naMwari. Taromwa wakuti nerimwe zvo ucharangarirwa naMwari. Elijah akashanyira chikadzi kuzare pasi. Yanga yangosarwa nekaufu kwopesira. Zvikatanga wandibhekera keke nditange ndadya ini. Waita kudaro. Flower yako nemafuta ako azvopere kusvikira drought yapera. Praise the Lord. Mukadzi haana kuomera yairi chikadzi akabva apa. And tswanda yake yeflower yakaramba yakangozara. Kana kuti gogogo reflower rakaramba rakazara. Mwari ava munovaziva here? Ndiye dzi kana mukaona tsika kuzarure mawindo edenga. Cornelius akarangarirwa asingazvifungidzire zvikanzi murume anonzi Peter ari pakati. Isitatumirwa kwamuri. Maybe chimwe chikumbiro chachaita nhasi tine vamwe vachitungidza vachingasingakwanise. Mabhuku aya kuti produce tofanira kuwanika tine vanhu vari kutisapota. Ndine just a few copies and ndinokumbira kuti atengerwe vanhu. Vanoda kutsigira naMwari partner, you can buy for what? For those people. Today tiri pano pai? Pachitungidza. Haikona kutenga one chete, unogona kuti handida kutenga na five. Vanoitira zvinhu kuna Mwari vanoita nepavainapo ipapo patreasure yavo pane zvaunoda zvacho izvozvo unozoona kuti Mwari vachakushanyirawo sei. Praise the Lord. Vandataura ava vaipano ende dhota havana kumbozvifungira kuti zvingazoitike nenzira iyoyo zvachose vava vasinawo hope. Praise the Lord. Saka we are in chitungidza. Cornelius akashanyirwa. Mwari vada kushanyira iwe. Pane zita raCornelius isa zita rako. Pane zita raAbraham isa zita rako. Pane zita raSara isa zita rako. Right? It was Cornelius' generosity to God's people that registered him for God's favor. How generous are you to God and his people? If you are generous, you will be registered in heaven. And one day you are going to be remembered. When you give to the needy and to God's work, you will certainly be remembered in the presence of God. God will certainly appear to you just as he appeared to Cornelius and direct you to his servants through whom you can receive the fullness of God's favor. This is why Luke 6:38 says, give and it will be given to you. Good measure pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. When you choose not to give to God's work, do that man underline apa. When you choose, when the man of God has spoken, that's prophecy. If I say give, Mwari vari kuziva kuti you've got something to give. But you can choose. When you choose not to give to God's work, you are only attracting the spirit of limitation and poverty to yourself.
Andalaina ipapo wani mabukwa. Kana paya nasina bukwa, tenga bukiri, wandalaina. Tenga roo hama yako shaka. But what you are doing is that you are only attracting the spirit of limitation and poverty to yourself. Reestablishment with illumination is only for those who are excited when it comes to giving for God's work and God's people, like what Cornelius did. Praise the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. Kana maenda kudzimba munoverenga Genesis chapter 18 ndonya ya Abraham. Aiti kana aona pane need yoga aita manyawe. Genesis chapter 18 verse 1 to 19. Ndo zvakaita kuti abviswe pa the case of barrenness. Are you understanding? He gave to God first. Can I talk about love? Love does not begin with loving people. Love starts with loving God. Simon Peter says, Simon, son of Jonah, do you love me more than this? Eh? So when God says, love me first, whatever you say in your word, that's what I'm going to do. Then wa neru dona uru ruva kunamwari. Mwazo wenye kwa Luke chapter 7, verse 1 to what? To 16. Na Acts chapter 10, verse 1 to 48. Kana mwini ma daily devotional, muswa nasu. Say thank you, Jesus Christ. Chakandiri papa make it a chapter. Kana matira against. Mwea ya kaipa, duwe nukubirai. And so siye mwea wa kaipa wendiani di Satan. Tika vula ma Bible, edu kuna Acts chapter 10. Yo Acts chapter 10 yo hii. Cornelius akutaurwa na Peter. Pane nyayaka taurirwa na Peter. Nezwa Jesu. Acts chapter 10 verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Hey, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. So we are going to cast out the devil. Even Patricia Gadda Panapa, you know what happens? Satan will send his agent or agents to try and steal my healing, my blessings, Evan. So deal with when we are gathered in the name of Jesus Christ is to pray against my demon, the spirit of the place. The spirit of Antichrist in Chitungiza. The spirit of seeking after the wrong things instead of seeking after God. Send up children of God. We want spirit of limitation because of demon. That's what Jesus Christ has anointed us to do. To liberate you. Thank you, Jesus. Now as you are singing choir, don't sing as a duty. Let it come from the heart. Satan will see that it's not coming from the heart. Therefore, unto relax us. We want my chains, the essay of poverty, chains of sicknesses, chains of nightmares, chains of spiritual husbands, chains of spiritual wives, chains of every form of spiritual limitation. We want that to be broken. Now, in Jesus Christ's name. Hallelujah. Thank you, Jesus. There is power in the name of Jesus. We want every chain to be broken. There now is I want power you to break every chain. In the name of Jesus. Break every chain. My chains are Satan and to be the one to break them. So that the gospel of Christ break every chain. Will flow smoothly. Every chain. Break every chain. Where was Zimbo? Papa Sapapo. There is power. What the Satan is? What the Satan is broken?
Indeed, declare that I'm free because Jesus says so. I'm free because Jesus says so. I'm free because Jesus has freed me. I'm healed because Jesus has healed me. I receive my freedom. I receive my freedom. I receive the Spirit of God who is moving all over the world. I receive the Spirit of God who is my sanctifier. I receive him in my life. I receive him in my business. I receive him in my marriage. For you, you come, I will pray for you. Thank you, Jesus Christ. This time you will not kneel down. I want to pray for you. Stand. You just come and stand here. Ji, simka etone. Gati etone. Ji. Gati zagare. Ji. Gate zagare. Ji. Gate zagare. Ji. Gate zagare. Ji. Okay. Tichano imba hosana. Tichano imba hosana. Baptendere pachi garo chamambo. Tichano imba hosana. Shanoriba Osana, Shanoriba Osana, Shanoriba Osana, Shanoriba Osana,
Hallelujah.